Ndinokugamuchirai muchirongwa Kuverengwa Kwemabhuku, chirongwa chamunopakurirwa neni wenyu Dapi Mushagadi mukuru, Dapi Mukokodi mukuru, Dapi rahunanzva romutakunanzva, mutakunanzva wokuita kunanzva. Dapi rarobwa nesvimbo rikakwira mumuti, svimbo ikatyokera kumusana kuti tindi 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 muti ibvu. Hama wadiwa, ungava munhu upi asingahwisisi rurimi rwamai vake, asingaverengi nhoroondo dziri mumabhuku akanyorwa navana Jenandebvu, akanyorwa navana Nyanduri vane nduramo dzokururama? Verenga bhuku kana kuverengerwa bhuku neni ini Dapi Mushagadi mukuru. Saka nhasi uno ndinaro rinonzi Mapatya, bhuku rakadhindwa 1978, riri rorurimi rwaamai, riri pamusoro petsika dzaivako pachinyakare dzakashata, kusanganisira yokuuraya mapatya. Nhai vedu wee, makambozvihwavoka kuti vana vaiti vakazvarwa vari mapatya, umwe wavo aiurawa kana kutourawa vese? Dzimwe nguva kuda wazvarwa une umwe urema, waiurayirwa izvozvo. Itsika dzaivako kare. Nhoroondo iri mubhuku rino inotitaridza maperere akaita tsika iyoyo. Saka nhasi ndinoda kukuverengerai chitsauko chechinomwe, chitsauko chiri pamusoro pejaya guru, gomana rinonzi Mutumwa Pavi, kupfimba kwarakaita musikana anonzi Makanaka, anova ndiye akazomuzvarira mapatya. Vakarwisa kuti mapatya iwawo asaurawa. Nanhasi uno mapatya tinawo isu, haaurawi, itsika yakasara. Chitsauko chechinomwe. Mutumwa akayarukira kumusha kwamai vake vaMagumbo vekugona kwaGutu, muguta reGona. Vakomana vaichemera Makanaka, musikana ainzi ndiye akanga akanaka zvokudarika vamwe vasikana vese, kunaka zvokumbainaka, kunaka zvokunaka zviya, kunaka zvokuti nhandi mhai wee ah, ah, da Makanaka akanga akanaka. Mbiri yorunako rwake yaienderanavo nembiri yake yokuramba vakomana. Zvino muguta iroro reGona, vakomana nevasikana vaisimbosangana kumitambo. Mumwe musi vasangana, Makanaka aingonyemwerera achingosekerera nekumwekurira gomana guru Mutumwa Pavi akati, a zvanaka kapa, zvaita, chirega uvone zvakaitika. Vobva pamutambo paya, Mutumwa Pavi ndokuti naMakanaka kota, vachimhanyirana, gomana richidzingirira musikana. Musikana Makanaka akatungamidza diti rake kumberi, uku kumashure nhembe ichibhururuka pasi apa, mbama dzetsoka dzichiita kubvumirana. Kuguta kwaiva kure. Mutumwa Pavi ndokuziva kuti aiwa, dzikamisa hana mwanakomana, nengari yokuti mutupo wekumhanya kuneta. Nenguva isipi Makanaka zvikati zvamugara makumbo, chipfuva chongotinhira. Mutumwa Pavi ndokusvika achifemedzeka. Chinzwa zvakavhunzwa naMutumwa Pavi: Makanaka, handisi bere uye handiryi munhu. Zvino ko unonditizirei senjiva yaona ruvangu? Makanaka akatura befu asati apindura, zvikanzi, Heya heya, hauna kuipa sebere, uye unoti haudyi munhu, haudyi munhu seshumba kaiwe. Zvino ko chii chinokupupurisa furo sembwa inotandanisa mhembwe? Ndizvozvo Makanaka, ndizvozvo chaizvo. Furo rounovona richipupira pamuromo wangu iri kureva kutumbuka kwokuzarisa kworudo rwandinarwo kwauri. Makanaka. Makanaka akafemereka ndokubva ati, aya ndiwo atinoti mashoko makuru mutumwa. Anotoda hana dzavanhu dzakazorora. Chirega ndifambe ndichizorora. Kana ndanaka ndogokupindura mubvunzo wako. Vakafamba vachiita zvishoma zvishoma, zvishoma zvishoma. Mushure makanguva mutumwa paakaona kuti Makanaka azorora, zvikanzi, Makanaka, zvino wazorora kaiwe, chindipindura mubvunzo werudo. Waita hako mutumwa wandiyeuchidza, chirega uchibata chokwadi chokuzorora kwangu. Dzikana rakapembera richidzira nezhira. Mutumwa ndokufukunura pasi nemagunwe, wanike dzikana ropa rigidura. Zvakatsikana kusvika musha wava kuonekwa. Mutumwa paakaona kuti ndatosiwa uye shiri yangu yaakutobhururuka iyi, akamubata bendekete. Makanaka ndokubva asvetuka achinzvengera divi. Mutumwa ndokupingira Makanaka kwakundomuhatura ruoko zvine simba. Makanaka akaruhweshuravo nehasha. Mutumwa ndokubva aregedza ruoko rwuya ava kusvoda kuti zvimwe vari mumusha vanovaona, ndokubva mutumwa afurata hake achienda. Aregedzwa ruoko, Makanaka akakanda nhambwe potsi piri tatu ndokubva apingwa norukuni. Akaita shandu kuminya musoro pasi, makumbo achidhidha mumhepo. Pakucheuka, mutumwa akawana muromo waMakanaka wakaseva muvhu. Ko waitwa sei nhai Makanaka? Chimuka. Zvino hauna kukuvara. Musikana akanga ongoti kusvoda akati kurwadziwa. Huma nedama zvakanga zvasuvuka ropa richitosinira. Mukanwa rimwe zino raibuda ropa. Makanaka akapfira ropa riya achibva ati, ndinokutenda mutumwa, ndiwo waita kuti nditangire vamwe vese kusvika kumusha, zvakare ndiwo waita kuti ndivatangire kumera mavende. Makanaka akabva ati nyamu kusumuka achienda muguta. Mutumwa zvakamushatirisa zvisingambobviri, ndokubva aridza tsamwa achidzokera kune vamwe. Musikana akacheuka ndokuti, chakushatirisa chii apa? Isu vanhu tangobva tichisekererana, iti tabva tichivirimisana. Zvakare inini handina kana kumboziva kuti Makanaka wakanaka pachiso asi hauna kunaka mumwoyo. Wandifuratira Makanaka, kureva kuti kusandida kwako kauku. Chienda zvako norunako rwako Makanaka, asi uchiziva kuti ini mutumwa dzvita remhare yechipinda jaya guru ndaikuda zvokutokuwana zvikatadziswa namaitiro ako. Makanaka akati, kana iyewewo mutumwa pavi une runako asi hauna kunaka, munhu chaiye angauraya. Ungataura zvorudo uchindisiya, uchisiya upenyu hwangu. Dai ndafa waizoda ani? Huma nedama rangu izvi zvachereka izvozvi nokuda kwako. Kuda wanga uchindidira chiumbwa chouso hwangu uchiti ndakanaka, zvino wakunditiza nokuti chaana makoronga ka. Ndipo paperera chitsauko chechinomwe muchirongwa chedu kuverengwa kwemabhuku. Muina dapi mushagadi mukuru, dapi mukokodi mukuru, dapi rahunanzva romutakunanzva, dapi raroga nesvimbo rikakwira mumuti, svimbo ikatokera kumusana kuti tindi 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 muti ibvu.